Hello. Mandlo. Kwakadi. Hakuna ukuripo. Hakuna ukuthi unoda unduroye kundani. Unondiziva. Usambotambira ikoko ndokuudza usambotambira ikoko. Usambotambira ikoko. Handiti unozviziva kuti ndoenda kuchechi. Unotaura nani? Hindi uchida kutamba nini uda kuita sokuti hauzivi zvaunoita. Unodoi ndotaura nani? Ndotaura nani kubaba? Unopenga here. Maduwe. Unondotaura nani kona imi? Ndati muri kutaura nani? Heya. Kuda vadondipindura mira. Ndondotaura navo mbaimwe ngandipedze kuputa zvandiri kuita pano izvi. Izvezvizvi ndo zvine upenyu. Ndidovatevera mumba imomo ndinzwa. Hello. Makadiko. Isu tinosimba. Munoda kushandirwa. Zvakanaka kuwandirwa ndinowandirwa nevanhu chaizvo. Kuuya kwenyu daro renyu pamunouya ndo rinondiudza kuti ndinochaja mari. Handiti mambo ndifonera makuseni ndimambo ndifonera makuseni. Alright, regai ndimbochengeta namba dzenyu. Alright. Izvo. Ndoda kuuya kuzoshandirwa. Mashandirwa ndine vanhu vanobva kure uko. KuJoburg uko. Rega ndivaise sipeo. Vambogara vari ikoko. Imi vanhu imi muri kuzvisha pane uko muri ikokoko. Imi mabva kundifonera izvezvi. Namba inopera na002222. Garai ikoko ndimbobva nebhizinesi rangu kunoko. Garai ikoko.